kuruti mwafa nhasi munozviziva ngata kurubvudzi wodenge zvomboti ndimozisi kana ndinoona wobvunza mwakudenga kuti mwaizviziva kuti mwoyo wenyu rariri huye achihurani mukadzi kuruti mwafa podonha chinhu chinobva chandokumbonaiva wobvunzwa unodaira kuti waizviziva kana ndizvizi kune kwakudenga manje yo daira sikudenga vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. ndinongoroti wakadini hatiuregeri tinondokubata tinokusunga totokurimbisa zvokuti unonge uchiramba isusu hatisienze ikoko. Saka ndiri kuti ngatisapedza nguva yei edari because iwewe pakaita mawitness anodarika 3, 4, 5 dare munoti ngatisatipedzerwa nguva handizvere dare muno akadzi mumwe achanyengwa kana arutonyengwa. The person anemukadzi aronyengwa is the last person to know always. Munhu unemukadzi aronyengwa ndiye anopedzisira kuzwa kaguhwa kacho, haatozvioni futi anotozwa kari kaguhwa kekuti iye anozototanga kushaya kuti ndobvunza vanhu kuti makazvizwera kuti mukadzi wangu uronyengwa. Zvinonyadzisa futi anhu kuti akutaurire arunyara futi, but vanhu vese vanenge vakanyarara area pamashops kwese vanenge vachizviziva. Hapana paunombonyenda mukadzi wemunhu kairi katatu pasina unonge akutozviziva. Anhu anondonyarara twana imbwa chaichaiyo. Ozangane imbwa peinokurekera uchiita zviro zvako izvozvo woya usichibva yakutina zvokuti unofunga kairi katatu. Imbwa inonge iri tonoti bamba yemovement yaari kuita panapa nenguva dzacho suspect. Wotozobvunza kuti ayo Grace imbwa yapenoza ndozverero kumba ichauya munhu wautotya kuyamba waprotectwa. Imbwa yazvoona kuti uri kuita ubenzi asi inombokurekedza inonge ichifunga kuti ucharengedza. Zvotoona wautowedzera waisowoya uchibuda wautowedzerwa wautobudawo mafuu mwaendo harare kwachimusiya marongedza akadzara hasi vapasure kuisa mudrow bavakadhara. That's why they left their homes. Ini ndoziva kuti murume ane chake anodini anotakura. Munhu ane chake kazhinji kacho ngaatakura. Mapazwisisa zvinonetsa matakuriro ako anosiyana kuti unotakura kuenda naye here kana kuti unosiya polisi yakakwana inosara ichimonita kuona kuti zvinhu zvakamira sei. Ndo panopinda makawa majakosi they want the meeting gadizi anenge achida unoziva iwewo weakness yavo. Handisi kuti zvakaita uyu zvakanaka zvokunyengera mukadzi wako. No, I'm not saying that, but weakness yavo ndeyekuti manje iwewo une maweaknesses akawanda nemukadzi wani wako ekuti iye pamwe akada kutaura iwo hautodi kuzvizwaba. Hatina kuti adiscuss pamwe dai zvaidai zvisidai mukarongodai but unochiona more time kudiscussa zvinhu zvake at length neidzidzi because they've got more time. Vanoswera wese mumunhu vari pamba ipo pamba vachiitirana marekecho. Then maproblems ake uyu akazwa problem yemukadzi wavo uyu kao anotaura kuti wambofonera here wozi babani wambofonera here baba Brandon. Baba Brandon ndakatofona hadairi foni iyo zvakazonai idzi dzinorova inonzi rapid response. Wakamboizwa
rapid response kudaidzwa uchidaira cho asati apedza kutaura chichemo unenge watochisolva ndopedzaka winira mukadzi wani wako mukadzi wako akashaya kutaura naye akashaya kudzira naye mentally socially sexually wanga wakakomisawo padround uyu zatswa yakawana gepi akanga akutochema uri kuona kuti kana pengarambana nemukadzi wako idzi dzakaenda kuita musengabero dzakatakura nanhasa naye mukadzi wako inyaya yatiri kuzoitawo iyoyo haine hayo yekuti tiri kusvika ikoko petatiri kungoda ndoda kuti uone kuti uyu nezimachezi akazosvika mumba mako chances amukadzi wako wakaenda achikumbira turo mari zvowaimunyima idzuva dzazosvika pakuti iwo urundoramba uchiuya kwendiriyo uri mumboratsode uyakati ndibatsiro zveshe handiti muri vashamwari yababa brendon reduswa zikati ayo akana waupapuwa zvinhu wako dzinobata-bata kakesi dzaangwarisa itsola reparunyazi bata-bata kakesi dzichigura uzamuruzeva wakaburisa $10 $10 iro wikendi yese unopedza saka mukadzi wako akapuwa $10 anogona kuita zvobenzi zvaanonge akazosvika kuita izvo nevertheless mamwe maproblems etinozoyanawo kumatare katisi tinomabika maybe toti kuunga munhu akarongeka kana kuti aine zvikwanisiro kana kuti chiinini kubva pendakatanga kugara nemukadzi waungara akaverenga mazuva atisina urara tese mumba kurara tese tiri ndinaye haasviki pa16 years haasviki 8 haasviki ini ndotoona panorara mukadzi wangu everyday yo wako unoite 18 months auya aporeke ndokutaura kana dai asviti kana itiri kutaura umwe munhu asiri uyu asi pano haizongodini chete aingozviita chete ndoda kuti muone mamwe maproblems etinoita mazvona usasiya nguva yakareba mukadzi paarea uchiti kumusha munhu wedza ari kutauni wedza vanhu vari kunetsa vanonzi aranhingi mabhebha anonzi anonetsa mutaundi aya kana zvipfevi zvinonetsa mutaundi zvakabva urudzevha bva zvapinzwa tonasi nowakazvidini zvapenda nzwara nezvikuru yazora mafuta chotochinja chakupi ikoko motofunga kuti ngecheikoko chakabva mazhombeni saka yoeka maonero onoita mukadzi wako haasiwo maonero anoitwa noumwe munhu anotoona kuti uyu murume uri kutambisa nyama pana nezvake hapeno utorino yo hauna umwe mukadzi wararei saka uyu wako wacho waimuona nguva yakadii mukauya kuno waimuona zvenguva yakadii mukadzi wako 4 days ndozvawaiuya kuno wobva wadzokera uyo osara ne26 vanga wakadyiwa panzira akaita mukana muhombe wekungaine mukadzi wako he knows and understands your wife better zvinotoda dzadzwa akasvika pakumutora but iwo vaisi mukadzi hatorwi matorereiwa yoya unoza kuna vanhu vasingadziuroyiwa ziva unodzosera uyu zvaakabhadhara uyu wadzwa unodzosera uyu zvaakabhadhara kuabereki mukadzi iwo woenda kobhadharwa kuabereki wei makutonga muruparana tiketi resadza pakiwe paresurekt kuti haichadibhisi payo uchitora tiketi toda unoenda unotaura nawo wabereki wake iye uyu omudzosera mwana wenyu kuti paine zvake zvapiwa apiwa opedzerana nabereki iwo wozoenda kumusha kwake wonotora mukadzi manananane muri kuita anhu arambani bani potse wane nhumba ara nombe
Iye mukadzi wako wauya warugara naye. Na wakatogobereka mwana wacho ndiye urushupa. Mwana wako? Wao. Iwe uruti wale gore ato ndio nyaya takangati naye. Uyu ndiyandisizwe. 2 years ndezembunga iwewe muri kugara padhuze ndokwawakayogara pedyo naye mukadzi kwakwa ndozvataura akudanana 2 years ava ndakakura 2019 uyu wanga achidorime kumba pedu kutatori mukadzi saka uyu ungori pamba peimbo uyu ndorurimepo mukadzi ndakura 2019 pa 2 years ngedzekudanana ari pamba pedu 2 years ndodzane mwana uyu mwana wani uri kuti takaenda unganga kazinga wakoyo unoda kuda madna naye futi but watizviwo uchade kuuya naye kondiratidza wakabvaite duplicate uruti uruti mwakafanana here kuti ndoonewo kuti saka iwo wakabarisa mukadzi wemunhu wakaita sei ari kutotaura kuti mwana waadere mwana iyi ngewakuyu mukadzi auzumbodana naye kana ukisa ngatisi unoziva kuti kazhinji tisingali kumhanyisa tinoita ungati udongomhanya ngokuti munhu uri ausi uri munhaukoti ndiri kutaura kuti iwewe takudaidza mawitness akabuda ese achiti iwo vakanyenga iwo noti saka ndinenge tiri kuti saka ndinenge ndaitei nevanhu ivo vavo peposi yaanenge asevha ari kuuya kotestifya mukoti munomu ari kutaura kuti pane zvakati zvakatoitika zvakati pane zvakati zvakatoitika zvakati tikazodai zvakafanana naye maemurero akatokona zvebhazi vanhu vanenge vachikuona ndakutaura kuti haugoni kunyenga mukadzi wemunhu kairi kana katatu iwo kafo usati oza vanhu vanogona kunyara achitaura kubata vanogona kurova 11 years anhu achizviziva mune madhara ari stabon anoziva kuti uyu uruda achinyarara bhozi adupukanya misha yei poita tumbuya futi tumweni kanonga katori kamuroi kambuya kotomuka manheru karukoroya wakakona kuti kataroti takakona ivorozonaa imumbuya imumwaitsvageini kochidini hako konyarara kanonga kachiziva kuziva nyaya yekuti iri kuitika nekubatwa zvinhu zvingani iwo kuzobatwa but tikada kutiresa nyaya ine makore anhu achidini vachiziva saka ndovamwe vacho toda kudini kudeidzera vobva vataura iwo masirkamseza zvakaitika kuti zvakazodai apa pakadai uyo achitaura uyo achitaura wese wobva wapera kuti iwo wakanyenga iwo unozoti kuti unoramba une nyota here une nyota techingoda mubvunzise mubvunzo todangodaidza mai bokisi yefamba pamai mai yacho mutisi akakuburisira umbove so amuchezwe munodarambira daidza mai bokisi uyayapatisa Aswe. Entendi. Sungando. Vamos. Escolha. Exatamente na data que eu vou dizer. Então, eu tô dando uma mensagem. Marina Bati. Uma pergunta, se eu dar um pão
Show. Uchineuta. Ahora es más bonito. Rudo choca diciendo tizere. Sina manye kugana kuenda munhu. Asi zvinenge zvakaitika nyaya yekutarisirana nayo apa inyaya hombe. Nyaya yekutarisirana nayo ndeyekuti vanhu vanogona kutozvitadza kugarisana zvachose zvichivaafekta ivo murume nevakadzi zvichiafekta futi vana vani vavo zvaafekta futi mhuri dzekunobva mukadzi nemhuri dzekunobva chii muri kuruona kuti nyaya iyi tikasakuita musi topedzisira tana anhu 40 60 70 vanoafektwa panditei chida kuti mudare muno motibatsira kuti zvimungazviona mutiboombowo unotaura kuti ava vaidanana zvakamira sei nemukadzi wake uyo ari kubasa taurisai pamusoro echangamire ichokwadi chekuti muchinouta waidanana nemuroora wavo vonge vakatotobei vachingofambidzana vachingodanana asi ndaitya kuti tauriri mukororo wangu ndaitya kuti pamwe ndikamutaura uchateme chinhu mwana wamunhu ofa ndoite chinhu toitengu saka ndaingotya indizvitaura vanhu vaidanana Maione. samai muroora waitouya achitiva kuti mai zvada mai zvada kuti mutaura ndaende kondekoate pamuchinouta vaibhuya muroora uyu aiuya kwemuri amweni ndizvo donga majebda otaura kuti inini ndahura ndiri kundarara naani mukomana wababa usiku panapa ndasaya kuma3 imini ndikakureurira ii saka kuti ndizvitaure mandi ndaitya kuti unoteni mukadzi ndokuti une chinhu une hasha makatya kwenguva yakareba sei kundobva ndoti zvaane gore kuti zvione inombe munozive muroora achinyengwe gore zvinopane mwana ka ndikambobhira baba ndikati baba mukahwandire muroora munodini munomubata baba ii dai ndozopandikirwa ndi waidini waitoda ina handizvikoni right uri kuzwa mukoroti istatement rudo baba unoziva taurisa unoziva pauti kuona pai unoona baba pauchitsvagiwe pamunda pavo ndombounyorima kurima munda here kana kuti muroro unorima nyaya yekunza muno ndeyekurima une gedho 3 dish plau vana ataurirayo kuti murunyema unohauzvizibozi mukadzi wako ndiye waitaura asi mukadzi wako ndiye waataurira zvinhu waitozviziva sei iye mukadzi wako ari ari kuotaura maenda muzange waenda ega isusu hatisi kutaura kuti wewe urambe kuti handisi zviza zvarunga nemuromo wako
ndiri kutaura kuti uzive kuti umbowo uri kuramba mukadzi wacho wainyenga iwe waenda achitaurira vanhu nhani ndanyengwa kairi katatu kai achitaura kuna mani saka mukadzi uyu waikunyembera izvo zviri nomoyo kuti munhu angataure kuna mai wemurume kuti zvauramba iwe uruda noma ivo uruda noma inoprotektaiwe kana zvinhu zviri noma sizoshuwa asi ndozvitorwa ndio baba mchinoko mushama wabhokisi munozetsika dzirimwe munodziziya right ndotsika dzimushama wabhokisi ndoti matene mukadzi unodzoka chii ndimamusikadzizi ndidze mwandorara naye osvike pamba odini otaura ndotsika dzimagadziri wakaitire musha wake saka imu maifumoni mwakangwana nyamusha maitambana ndiye waidini waitaura ina nambomutora kuramba ine asi matopedza waende kodi waende kotaura mutora hazvibatsiri right okay mazwe statement imweni rapa takatye kuti unourayiwa ndakamboita last time kuti imi mune uchenjeri hwekuti hamuna kufa handinuzva mobva maramba kuti hazi handinazvo handina kuzviita asi anyasirikati takatye kunodiniwo unourayiwa hubezi manje kukuprotekte pakufa ndizvo tati ubenzi hwawo here kukuprotekte kuti iwe usatemwa ngeuyu ipindure mubvunzo handizivi kuti utora nguva yakareba dabvure nezvimwe usikatauri mwana wako kuti ndozviri kuitika iwe waida kuzobvuma wafa mazvishona iti waida kuzobvuma wamuvu wakavatsirwa ndi wafa iwe kana une wangu kuti zvishuwa ndizvo murume wakachenjera ka mhosva dzakadai ngeizi unongobvuma zvakaitika unotogatisane pachivanhu zvotodarika izvi mukaramba muchiramba izvi ka hazvina zvinokubatsirai uri munhu wemurumewo ratidzawo semunhu wemurume wowa pasi andika anhu ese 1 2 3 nangu achafima kuti zimabenzi apa ndipamba papo waitorima saka waida kuti mamai abinongize zvoruti zvoruri kurime pamba pedu zvakashaka ndizvaita uri kuzobvuma kuti hazvishuwa ndizvo chaise munhu kuramba akugadzisi mhosva ndinoasinanganiasambobvunokudumba wako mabhokisi maviri taurei pamusoro ndaida kuti mumbondibvunzirawo amuchinota kuti mukadzi wavo haakaridze mhere mumhatso mwangu echizobudemo echidzaka kuenda kumatapura waimbochini mukadzi wauyu haakabude mumhatso mwangu mwetainga tiri tichigadzirise nyaya iyi echichema waimbochini mukadzi wako mubvunzo anzi mukadzi wako aicheme handizivi kuti aichemi wakati wangorohwasha here chini tikurwara pane kutokwesa changani kukwesa tichitomona so kutokwesa ndo panogumire volume yako kunzee zvonoita unonyenga here ndo kavoice kaunosenzesa unyenga akatari kaswiti voice mudare munhu ngatitaure zvo zvinhu unaziva kuti tikutaura zvinguvaine wabuda ako panze uenda ako uchiita tumasenzeno twamwetu muno mutodoti kutaura zvo zvinhu kuti dare rese rudozwa zvakaitika maererano nekunyenga kwaita mukadzi wauyu saka iwo hauti murunyara here daira mubvunzo mukadzi wako iwo paanozwa akabuda umbari dzemhene chii chakasaika ari kuti mukadzi wako uri panzani ngaadaii unodzani manyara
hanzi kubate nhatawa kuitira hama tichienda ndakutaura kuti tichasvike pekuti iwoyo tichasvika kokupasa nejazi iwo uchiramba bcause munomu handinyanyodoterera kubvuma kwakuti notarisa macircumstances extenuating circumstances and aggravating circumstances which were committed during the time yavo yavakaita mhosva idzo. Witnesses are going to testify and that's overwhelming evidence coming out, we're hitting you on that. Hatizotombokubvunzi totanga nondokutaura saka ndizi mambo tozotosvika pekutiata kutosenzesa umambo wacho bcause iwo unonge uri doti uzoona mutsaungo wako nengoti karainyapapamai iwe ukanetsana nemunhu iwe ukanetsana nemunhu kumba kwako kana kubasa kwako unoti ndakuenda kuti munhu akava unyenga mukadzi wako kana kuuya wakudira mbudzi yako kana mumba yako unoende wozoendera ndii ndizvigadziriswa mambo unodini kudini kugadzirisa unokuziya here kune formula here yekugadzirisa unoziya here inozi muchirungu breaking in order to make kutanga upukanya ngode kugadzirwa wambozvizwa kuti upukanya nhobata chinodini zviro zvezvobatandaiwa tinogadzisa wakambozvizwa tinosvika ivo inini chendafara nacho ndechekuti iwewe watauti zviro zvikanetsa muzviledzi pamba nene unoenda kwani kwamama bcause mambo ndiyo nodii unopedza bhora handizvo saka ndichapedza bhora ini ende kugadzirisa hatigadzirisi ineyofevha kana kuti yauiba tinogata anza yedu inoenda kobuda isusu inofevha nezvinenge zvirikutaura anhu ese ari munomwa hapana baunobuda muno nhasi next time kuti mwana mozorekera kuya tinodotonga tese nebwiwa ntadontoroti uyu wakanyeka iro kana kuti hana imimi mwese gadzirirai natauterera nyaya anda nhasi iri kubva kuti muri ikoko bcause ndii mune problem yekufamba muchishaisa kutaurawo makomi unonge akapuwa mari wakaita fevha itai fevha imwe mwanhu achazona chanasa unoti anhu edare rekwasaurombi matsotsi chitsotsi chacho chabvekunani ndii mutatitaura yaati panapa muri kuona ichienda kurerei irupera kai ikwiku ndii kuchapa anza 1 by 1 inini ndiri maivhiki zirairwana inini ndiri anza dzenyu ndozvindishadiri kuno tinozvisisana hambai nazvo mai mutine uta ndizvo naswe sunga simdzanyoko simdzamoko right inopira zvatoka chokwandichizera ademedana mamusa maruna mubatsiri ulundeloino makore manga taurisai mwana una 3 uyu unomuzera daidzirai imumazindamudari anhu arungova anzamazuva muchabuda anza kumashure uku saka mukataura ndozvari kutotiunetseranai kuti saka maunyambotomuziki makuhwakai hamune zvizevezeve nedzomuzvine zviri zvakanaka mwati uyu ndiani unomuziva pauitesa kugarisana kwakaita sei pano kugarisana nekugarirana kugarisana kwekuti iona anogarawo apa isi tichigarawo apa shuwai munomuziva
Ani Shuwai. Shuwai ere. Munzavawe. Mukadzi wamukoma. Shuwai munziya kuti pamuzi. Shuwai ndomboziva kuti mukadzi wamukoma ari. Inini. Shuwai unoita zvakawanda. Shuwai ndokuziya inini shuwai basi. Mwese mukafunga kuti shuwai munoziya ndodii. Ndabona kuti mazire inoita ndo emunodini. Emunoita wiri. Shuwai munogarisana naye mukadzi wauyu. Chimwe chi munomuda here Shuwai. Mufarira maitiro ake. Une maitiro ake. Munoada here. Ndangofara naye Shuwai. Hatikuramba. Asi iye une maitiro akewo. Anozomboita. Munoada here. Handichazivi kuti ngaapi mamwe maitiro ake anongachizoita. Shuwai besides kuti anororwa nemukadzi huri Handisi hamuzviziva kuti murume unolingana nashona. ndanga ndisingazvizivi. Murikutozvizwa izvi. ndatotiwo sezvo Murikutozvizwa izvi. Murikutozvizwa ndini kuti Israel unonyenga Shuwai. Murikutangozvizwa izvi. Hamuzombozviona kana kuzwa mukombi pabhazi pasi pemuti kana kurota hope. Hamuna. Munaziva kuti mapiki apa. Ende munaziva kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitika pakati apa zvine mawitness aripo anoziva. Handidi munhu unoziva kuti wapimwa wozoti Shuwai mukadzi wauyu hamuzvizivi kuti unonyengana nemurume. Hamuna kumbobvira makazvizwa. ndakazongoita ndokuziya kwacho kuti Washington DC iri kuUnited States. Hazvitaura kuti wakaendako mbari iripi. Kurumane nketa chakati buluwayo unozviziya. Joburg matiri kuti Johannesburg iri kuSouth Africa. mwakamukwenda. Kuziya maihudzwa. Ukazwa tichikubvunza kuti munoziya here. Handi kuziya kuti mwaide kupinde pakati pemabhurangeti pacho kwauchiti nachoziya. Muri kutoziya izvi. Ndobvunzo yetakanangana nawo. Saka ndoda kubvunza mubvunzo iyoyo kekuti ndopedzisira. Munozviziya here kuti murume wenyu we20 years unonyenga Shuwai mukadzi wauyu. Kuri kuti mwafa nhasi munozviziya here kuti kuri bvunzo wodenga zvomboti ndimoti kana ndinowa wobvunza mwakudenga kuti mwaizviziya here kuti murume wenyu rariri huri achihura nemukadzi wauyu. Kuruti mwafa podonha chinhu chinobva chanokupona iva wobvunzwa mubvunzo unodaira kuti waizviziya kana ndandizviziva. Kune kwakudenga manje. Daira sekwakudenga. Bosi pasi pane manyepo. Kudenga kunyepo. Bosi anonga ari kutotaura ari zvona. Ari kutoura wokubvunza. Saka kunyepa kudini? Chidaira unga urudenga. Unozviziya here kuti murume wako wainenga Shuwai mukadzi wauyu? Yes or no? No explanation. Why life after death? Ndio Mungu mwasangana naye manje. Ndilino ini. Tauda kuisogera. Yo, taure di rako unoziva kuti the truth. Yes, zvine kumba uchada udzokera. And one would be like saying
ayo aizotaura isusu neyarundi wamunhu hatisi kutarisa mbafuenyu hatisi kutarisa zvakawanda tiri kutarisa nyaya yakamangarwa nauyu achimangarirwa kuti ari unenga unoitwa pato nemwana unotedza kuti munhu ati unananga mutori umasurifo mwana wauyu unomuziva here anzani mwana wauyu ndogo mana zvimwe zvinhu soga unobekunga kuti zive zvikuitika muri panzvimbo vaikonourarama unopedzerwe munda nembwa sokarimanyama Brandon ngewake ndoyenyinini waizviziva chawaizoziva ngecheutano nyengano wakazoti right haazii wakanga anchaziya ndizonda rakauya mudomachitidaidza first akatotanga kutogaira kuchogazotimirudiwa kumba ndibaba techibva taenda kuda takasvika techibva tatopinda mukicheni tapinda mukicheni tochobva ti nyaya ndamudaidzira anhu akanga atoungana panava nyaya ndamudaidzira panapa ndekuti ndimutaurire kuti mai Brendo haasi kufamba zvakanaka nababa anaichi saka patakazodozobvunza mai Brendo chobva abvunzwa ndikazindoda ndindohonga dzine mbudzidzo tautozwa bhero hatizozazwa nyaya zvikazi handisi kuda kuti mutaure zvakawanda ndiri kundoda ndindohonga kuti baba acho anga akabvunza mai Brendo yacho bvaamboramba akatsitsira pasi kucheka ndichigama kuti mai Brendo ausuzwa zvekutaurira zvikaziva akangonditi maninati zvakahonga chibvaangoti eya tinodanana ndikati paakangoti eya tinodanana ndakabva ndatobudirira pandakazosvika yangapedza kudini angapedzwa kudini takuchitomirira makomiti komiti paakasvika echibva atotaurirwa kuti ndonyaya iri pano mai Brendo aya akabvunzwa kuti zveshuwa munodanana here nani mai Brendo chobva paakade akangoti zvakaitika here zvechibva kazi taura kuti hongu kana kuti peti echibva angoti hongu aiti hongu nde mai Brendo mukadzi wayo akabvuma kuti hongu ndiri kunyengana nani kuti ndiri kunyengana nayo asi iwona angaine zvaanga echide kutaura pane zvaanga echide kutaura zvacho akazi taurai zvemurude kutaura akazi asataura zvakawanda iwona ngaandotaura zviya zvaari kubvunzwa chete hatisi kuda zvinhu zvekudini aitataure zvakawanda ndeo kuti baba Brendo wacho nasekuru hapana chaakambokuvaba kuti adini aexplaine panyaya yacho iyoyo akangozi tinongoda hongu chete saka nyaya dzacho dzanga dziri kutonyatsoutondivhiringidza because iwona mai Brendo wacho haana kuhonguwa yekuti vaexplaine kana komiti payanga iripo komiti yakati mwadi mwangomurega ataurewo zviri pamwoyo pake zvikazi hapana zvaanotaura zviri pamwoyo pake anga kuda kuexplain chikonzero chakakonzeresa kuti anga ari kutode kuti explaina mbero zvaanga kuti atsanangura kuti chakakonzeresa kuti zvizoitika chii because iwona acho anga ari kuti zvemunoona zvizvi ndiri paonini izvozvo zvimutsipa wangu uno uri kurwadza ndakatomonywa ndibaba Brendo wacho echinditi bvuma taura ndozvaanga echingotaura saka iwona panyaya dzawo dzaanga echingobvunzwa idzodzi dzekungodanana akandozi tongoda kuti udari kuti chihongu zvisina kana kungoti rega ndeexplain pakabvukazi panoda hongu kana kwete panomanikidzwa mabvumiro maizwa hongu makambozvizwaraanoziva pane wezve kumanikidzwa aiwazve asi ndinonga ndichizopangirwa kukuhongwa zvekuti mafungirwo andaidza apa explaina mai muchineuta
yanga yaya kuti mai Brandon anga uda uchipuwa mukana wokuti chakazokonzeresa kuti azodanana nemurume wenyu chii. Asi chakakosha handichoba, chakakosha ngechekuti akabvunzwa kuzi mai Brandon nemurume wenyu anodanana here, akarara ese akati iyo ndiyo mhosva yacho. Push and pull factor haina basa.